Panguva ino Lynn M oya ane a strange dream. Aiwa, she dreamt tonight. Panguva ino achitsanangura tona vanhu vachikomenta zvakanyanyisa pamusoro pema-attacks aripo pamusoro pageneral. Sandapenda mashoko anobuda nyogwa panguva ino. Ndotibva subscribe like on the bell icon. Panapa tipinda tisika waste nguva. Lynn M amuda nyora chiti. Today I had a strange dream. I dreamt about a plot against the general by Jhigananda and the Godfather. The plan went on while the general remained silent, to the frustration of the onlookers, including myself. I saw papers that were prepared for the final chapter of the general's political journey in the ZANU-PF, and all of a sudden, things changed and no one knew where to touch to spin the plot. I kept looking to see the end, and I woke up. Ndopostineswa na Lynn M.E. Panapa tropinda comment section anokontinya that dream anoyanyora achiti, in that dream I saw a paper written the names of powerful politicians in Zimbabwe. General's name was now appearing at the top, followed by ED. In this list there were about 10 or so, and the name of one politician was called out, and the voice kept on saying, "We have cancelled the name of this politician." Though the dream inoitsanangurwa panapa naLynn M. Tipinda mumacomments evanhu vanobinda vachiti, warota zviri kuitika, they are plotting his oust or death. Mavapinda vachiti, eseng mwoyo yavo ndevana Judasi, hadzisi shamwari idzi. November 2017. Mwabuda nyora chiti, we now have two Josephs on this platform, you and anobva this one ari kunzi Freeman Chari. Mwanopinda achiti, these are just attacks on the general. Mashoko ari kubuda panguva ino a dream aiwa inorotiwa naLynn M yari kubuda panapa achitaura. Lynn M tinoona kuti most of her posts anoposta anoratidza kuti anenge ane inside information, we do not know his source. Takaona nhau yana Tafumani nokufika kuna Anselm Sanyatwe zvakazoitika, but that post angaita kudhara. So now tichiona achitaura about her dream, it's either kuti zvinhu zvari kuziva zvatoplaniwa kana kuti dzimwe hope dzaangorota dzechokwadi. Imbotidze mafunguro enyu matikudii pamusoro pechitiko ichi. Mabvina comment section bedudza mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.